Ndakarwadziwa Jehova atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Andibisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndire pano, domira ndizofika chiremba. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Andiparweyo rutsa rwerukodza, noruyimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, zvine kunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, zvine kunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukunza. Haleluya. Ndokuchingamidzai mose mzita rashe na mponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Ngaindikukokei mumavhiki anoteera tinenge takatsamira tiri mubhuku raMateyo, Mateyo chapter 15. Now mukadzidza chapter ya 15 ya Mateyo, muchaona kuti Jesu anouya but chinangwa chiri chokudzidzisa kuti anoputsa masvingo
akanga avakwa nevanhu. Now chinangwa chaJesu kutoburuka kubva kudenga kwakuri kuuya kuzotsvaka chakarasika. Saka mukaverenga bhaibheri renyu kuna vaFiripi chapter 2 verse 5 inoti ivaivo nemoyo wakanga uri muna Jesu Kristu. Iri vhesi iri ticharitsamhira kwemavhiki anoteera patinenge tichifunda Matthew chapter 15. Now muMatthew chapter 15 muchaona kuti mukanyatsoironda zvakanaka nyaya yacho pane vakuru vekereke. Now vakuru vekereke vanouya vaine nyaya yavo, Jesu ane nyaya yake, but mukudzidza kwachaita munamato wangu nechishuwiro changu panopera mavhiki aya dai tingasemera padyo naKristu, dai tingavandudzwa tifanane naKristu. Saka regai ndiitaure imwe nyaya yandakanzwa ichitaurwa. Now panotaurwa nyaya imwe chechi yakavakwa. Chechi yakavakwa, payakavakwa yakavakwa ine musuwo muduku. Saka vanhu vaiti pavaipinda muchechi vaityora muzura vopinda nepadhoo voita sevhisi. Zvakaitika kwemakore akawanda, apfuura makore akawanda, pakazouya umwe mukomana wechidiki ndokubva aputsa dhoo rariripo ndokuisa dhoo rekuti munhu aipinda akanyatsomira. Now nguva yafamba vakanga vaona kutanga kwechechi iyi, vakauya vakabvunza vakati sei musasachengeti tsika dzedu, makungopinda muchechi makamira. Mukomana uya akabvunza akati handina kuziva kuti yaiva tsika. Akati aiwa muchechi ino ichivamba vanhu vanotyora muzura vopinda muchechi, but makanga iri yei? Makanga iri yedhoo ranga riri pfupi. Regai tiverenge Matthew chapter 15 verse 1 kusvika pana 6. Zvino vaFarisi navanyori vakauya kuna Jesu vachibva Jerusarema vakati, vadzidzi venyu vanodarireiko? Vanodarika tsika dzavakuru nokuti havashambi mavoko kana vachidya zvokudya. Akapindura akati kwavari, nemiwo munodarika murayiro waMwari nokuda kwetsika dzenyu, nokuti Mwari wakati kudza baba vako namai vako, uye unotuka baba kana mai vake ngaafe norufu. Asi imi munoti ani nani unoti kuna baba wake kana mai wake. Chinhu chipi nechipi chamaiti munobatsirwa nacho kwandiri chava chipo kuna Mwari. Haachakudzi baba wake kana mai vake, asi haana mhosva. Makatorera murayiro waMwari simba pamusaka petsika dzenyu. Musoro wedu wenyaya unoti tsika dzevakuru. Ngatidzorei usu tinamate Mwari wari kumusoro kudenga. Tendwai neshoko renyu, chidudzirai muri moga naJesu tanamata. Amen. Now mukafunda vaFarisi nevanyori ndo vauya kuna Jesu and vane grudge renyaya dzamboitika kumashure. Saka vari kuti tichamuwana badzi because ambotirowa kumashure atidzivisa akatibata, asi panyaya iyi tichamubata. Saka vaFarisi nevanyori point nepurpose yavo kutsvaga pachafoirira Jesu. Saka panguva iyi Jesu ane vadzidzi vanoda kudya. Saka pavakudya vaFarisi nevanyori ndokumaka zvikanzi iyi mhosva taiwana. Zvikanzi ko imi sei muchisiya vadzidzi venyu vachiputsa tsika dzevakuru? Vipi? Zvikanzi vanodya vasina kugeza. Regai tifunde. Number 1, tsika idzi in fact zvazvisinei nehygiene. Hakusi kuti maoko evadzidzi ane tsvina, hakusi kuti ivo vadzidzi vacho vane tsvina. Tsika idzi dziri ceremonious, itsika. Now chinonzi tsika chinhu chinotaurwa natateguru oudza mwana wake, mwana wake oudzawo mwana wake, mwana wake oudza mwana wake, mwana wake oudza mwana wake, kusvika zvasvika pauri. Saka iwe ukabvunzwa hauna foundation, hauna basis, chaungori nacho ndechekuti ndakaudzwa nababa vangu. But ukabvunzwa kuti zviri papi, hapana pazviri. Tsika iyi ndeipi? Now maJudha aiti kana ukafamba ukaenda kumarket
handizivi misika yekwenyu, asi ukaenda mumarket kana pari kutengeswa mabanana, chii, mamwiwa, zvese zvirimo, ukasvika ukatenga zvinhu zvako, nekuti akutangira kupinda mumarket haasi mujudha, pada mugentile, muhedhen. Saka akabata mwiwa oti iri rinenge risati raibva iri rinenge shamba, orisiya, iwewo uyozoritenga kwauri iwewe rakasviba. Saka taraita rinosvibisa iwewe atenga, ukaenda naro kumba ukanoridya usina kurinatsa, ani nani ari mumba imomo asviba, ukabuda panze pegedhi kuti umhorese muwakidzani wako akakumhoresa nayewo asviba. Saka chei yacho yaibata atanga kusvika munhu wese asviba. Pavari kuti sei vachidya vasina kusamba, havasi kuziva zvavari kutaura. Number 2, waiti ukaenda kumarket ukatsika dust, kungotsika dust, patsikwawo neumwe mugentile, tsoka dzako dzasviba, newewo wasviba, ukaenda kumba kwako wasvibisa imba yako, nevese ari mumba mako asviba. That's why vanga vaine tsika yekuti uchingosvika chekutanga kugeza makumbo, tisati tadya taigeza. Now regai ndikufundirei kugeza kwavaiita maoko. Waitora mvura iri mukakapu kaduku duku, na mvura iyi waisumudza maoko ako, wodira paruoko rwako, yaifanirwa kuyerera ichichururuka, haifanirwi kupfuura papaumapa, yodonha pasi. Yadonha pasi, unosunamisa ruoko, woidurura futi, yochururuka, yoboma kusvika yapera. Wotora rumwe ruoko, woita saizvozvo. Ukasadaro, then hauna kuchena. But miraimone, miraimone, yaivawo futi tsika yavo, gonzo mumba, rikapfuura nepandiro, gonzo. Rikangopfuura, asi shona inotondiita hakuna musha usina gonzo. Gonzo rikangopfuura nepandiro yako kana papoto yako, harina kusiya nhoko, rangomhanya rikapfuura. Zvavaiti, vaiti poto, ndiro, zvese zvapfuurwa negonzo zvasviba. Saka gonzo rapfuura usiku, hamuna kuriona. Mangwana kuseni, poto yoyo mukaibikira porridge kana usavi kana sadza, mukaridya imimi masviba. Mukabuda panze achataura nemi ashiba. Saka muchaona kuti tsika iyi yakanga yakapfumbira. Now vaiti kana wakudya, kana uri kudya 3 meal course, kana watanga nestarter, waigeza maoko. Starter ikapera wakupinda mu main meal, waigeza maoko. Wakubuda mu main meal uchipinda mu finisher, waigeza maoko. Saka ukajambira tsika. But Mwari ngavongwe, nekuti akauya kuputsa mabariers aya, akati tsika idzi ndedzevakuru, hadzisi dzangu. Mwari ngavongwe, nekuti kana ukauya kwaari, haana zvirehwa-rehwa, anoti just as you are, come. Vafarisi nevanyori zvikanzi tawana mhosva, Jesu ndokuvapindura zvikanzi imimi hamuputsowo here murayiro waMwari. Na wakadzokera kutsika, zvikanzi tsika yenyu imimi inoti chipi nechipi chatsaurirwa Mwari. Rakatifunda apa, yainzi Korban. Saka zvavaiita manje, because the 10 commandments, number 5 inoti honor thy father and thy mother, so that your days might be lengthened on the earth. Saka zvavaiita manje, vainjenga juti rekuchengeta baba namai. Saka une zvinhu, une property. Saka waenda kuvabereki wako, woti handigoni kukuchengeta, handigoni kukubhadharira rent, handigoni kukutengera hembe nechikafu, nekuti zvandinazvo ndakatozvidedicata kuna Mwari. Saka vabereki wako vaikushayirwa mhosva, woti kana iriyo nyaya yacho mwanangu, it's okay, tinotamba hedu nhamo, tinokanga waya, so long wafadza Mwari. But yet kuna Mwari, ava vanga vasina kupirisa zvinhu zvavo kuna Mwari. It was an excuse. Rega ndifunde newe, kune vanhu vanechinakira nhasi, vanoita mabasa makuru kumakereke, vanobatsira shirikadzi nenherera muzita raMwari, asi ivo vabereki vavo nyakutumbura. Vanodyira mundiro yechigwangwari, vanodyira mundiro yesimbi, vanodya zvisina kururama, asi mutaundi une mbiri yekubatsira vanoshaya. Hypocrisy at its best. Jesu akati kana imi
Ezvino izvi muri kuita kunge vanhu vechechi, asi tikafunda nemi vabereki venyu vari kutambura, tibvirei apa. Now I can see vaFarisi nevanyori vakudzokera sure, vakudududza nekuti vasvikirwa padhuze. Rega ndiwe padhuze newe. Usaite chinakira, uchiteedza tsika dzevakuru. Tichakura isu taiudzwa kunzi munhu akafa akuenda kunovigwa, kana muri kufamba naye fambai naye, mukati fambe muisa box pasi ombozorora, kana rabuda mumba ritenderedzei. Itsika dzevakuru. Ukazofunda bhaibheri rinoti vapenyu ndo vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana chavanoziva. Mapisarema anoisa pachena. Zvikanzi munhu kana afa, kana nzira yekumba kwake hachaizivi, kuvenga kana rudo rwake zvese zvatonhora. Asi nekuti itsika dzevakuru takangokura tichiudzwa kuti ndo zvinoitwa, tinodziteedzera, asi mubhaibheri shoko raMwari risimo. VaFarisi ava, one thing, vakanga vakudza tsika dzevakuru kupinda shoko raMwari. Kana nhasi vanhu vanokudza tsika dzevakuru kupinda shoko raMwari. Saka nhasi, that's why ukasvika parufu wobva kuti uyu akafa hana chaanoziya. Wobva kuti bhokisi iri ngaringobuda straight, unonzi mufana wafarisa, wakudarika tsika dzevakuru. Anofanirwa kusiya hope mumba make. Ihope dzipi atofa kare. Munotaura kuti ngaadzoke mumusha. Anodzoka sei mumusha? Isitamusiya kuGlen Forest. Anodzoka sei mumusha? Isitamusiya kuZororo. Anodzoka sei mumusha? Tamusiya kumbudzi. Amuone here kuti muri kuti pinza mutsika dzevakuru kupinda shoko raMwari. Rega nditaure newe nhasi. Nhasi unoti aiwa isu takakura chiudzwa, but remember ka chinhu chakangobva kumadzibaba edu, but mushoko hazvimo umwe mukuru. Akakura achiudza vanhu zvikanzi spider ine makumbo 6. Vanhu ndokuzvitenda, ndobva zvakurumbira. Umwe mufana ndokuuya ndokutora spider ndokuiwerenga makumbo, zvikanzi aiwa spider ina makumbo 6, spider ine 8. Now chinonetsa ndechekuti ukataura uchipesana netsika dzevakuru, vanhu vanomira wokuzemena. Vakamira wakati mufana uri kuzvitora papi, zvikanzi endai mudzimba dzenyu mutarise spider muverenge makumbo. Ndokuaverenga ndokuona shuwa 8. Nhasi uno tiri kuteedza kuti spider ine makumbo 6, asi yeti zviri pachena. Ukatora spider ukaverenga makumbo haasi 6 asi 8, asi nekuti tsika dzevakuru. Ngatitsvake kuti Mwari anoti kudii. Saka Jesu atarisana navo varume vanga vabva Jerusarema, vatofamba rwendo kuuya kuzoita mangange naJesu, vachitsvaga pavangamupira mhosva, asi pavanga vakatsika pasiri pashoko raMwari, asi patsika dzevakuru. Saka Jesu anoti alright, regai ndichikupindurai vakomana imimi, chiregai ndikupindurai vakuru mabva Jerusarema neshoko rekuti vadzidzi vangu vatyora murayiro. Ndokubva vapindura pavhesi ya7 zvikanzi naJesu achitaura nevarume, zvikanzi imi vanyengeri, zvikanzi imi vanyengeri. Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu achiti, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi moyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Saka Jesu achitanga kuvapindura, chaanotanga kuvaudza ndechekuti muri vanyengeri vakomana imimi, muri kundinyepera, muri kunyepera vanhu vakomana imimi. Saka shoko rekuti vanyengeri raitaurwa apa, shoko rekuti hypocrite ranga richitaurwa apa. Ukarinjera, ukarifukunura, ukarirapanura, uchaona kuti rinoreva kuti you were counterfeit, you are a counterfeit. Ukariverenga zvakanaka rinoreva kuti muri vefake, you are an actor, a stage player. Munhu anoacta drama ndo waireva apa, vana Parafini nana Gringo vanoacta drama. Zvavanoita paya handizvo zvavanoita kumba kwavo. Kana ramiroke paTV sandiko kekumba, vanenge vachiacta, vari kuita drama, havarevesi zvavanoita. They are just but counterfeits, acting stage players. Saka Jesu paari kuvaudza kuti muri vanyengeri,
paari kuvaudza kuti you hypocrites, ari kutaura kuti muri kuekta imi, hamurevesi zvamuri kutaura izvi. Zvamuri kuuya muchiti vadzidzi vangu vanotyora mirayiro yaMwari nekuda kwemitemo netsika dzevakuru. Muri kunyepa, muri vanyengeri, muri kuda kufadza vanhu. Saka pamuri kuuya pano muchiita sekunge mune hanya nemutemo waMwari nemurayiro weshoko raMwari, muri vanyengeri, actors. Muri kunyepa. Saka kana uchivaona vachiuya kuchechi une uchifunga kuti vanorevesa, asi vanyengeri. Ukavaona vachiimba vari mukwaya, ukavaona vakabata mabhaibheri nemahimbuku avo, unofunga kuti vanorevesa, asi vanyengeri. Havarevi zvavanoreva, havararami zvavanotaura. Pavanenge vachitaura sandizvo zvavanoreva. Vanyengeri, actors. Vane vachiekta, handizvo zvavari. Vanongotipa mufananidzo wokutenda, asi vakarasha simba ravo. Pavanenge vachirarama unofunga kuti maKristu. Ungavatendi kana vakapfeka mauniform, vakapfeka yeruwadzano, vakapfeka yedhoka, vakapfekedzwa bhachi, vakasunga madhuku nemagamenzi avo, vakabata kunyangwe netsvimbo. Unoti vanorevesa, asi bhaibheri Jesu oisa pachena. Zvikanzi imi vanyengeri, muri kunyepa, actors, hypocrites. Hypocrites. Hamurevesi imi. Zvamuri kutaura hamurevesi. Zvikanzi Isaya wakazviprofita kare zvamuri kuita izvo. Wakazviona kare panguva yake, panguva yaIsaya paairarama. Israeri yekare yakazvidzokorodza izvozvo zvekuita kunge vanhu vanorevesa pavanenge vachitaura, vanorevesa pavanenge vakamira. Ukavaona vakagara muchechi unoti vanorevesa. Kana vaenda kumusangano, vari kuchina, vari kusvondo, vari kusabata, vakaungana kwese, unotofunga kuti vanorevesa, asi havarevesi. Vanyengeri, hypocrites and actors. Hypocrites and actors. Vaita sokunge vane hanya nekuchengetwa kwemurayiro waMwari. Vanoita sokunge vane hanya neshoko raMwari. Vanoita sokunge vane hanya nezvinoreva shoko raMwari. Asi chinoratidza kuti vanyengeri, vanosiya zvakarehwa mushoko raMwari, vachitevedzera tsika dzevakuru. Ndopaunoona kurevesa kwavo. Paunoona kuti idrama, kubata bhaibheri idrama, kubata himbuku idrama, pese pavari idrama. Why? Unozviziva sei? Zvavanoita kutevedzera tsika dzevakuru. Vakarasha shoko raMwari, vakarasha shoko raMwari. Saka imbovatsvaga, umbovabvunza kuti zvamuri kutaura izvi zvakanyorwa papi kana kuti itsika dzevakuru. Chimbovabvunza kuti kapfekero kamakaitaka kakanyorwa papi kana kuti itsika dzevakuru. Vabvunze vachibva kundonamata kuti zvamaita izvi, kapindiro kamaitaka, sevhisi yamaita nhasi, rusando rwamaita nhasi, rwakanyorwa papi mushoko raMwari kana kuti itsika dzevakuru dziri kuitwa. Tsika dzevakuru pana pazvakanyorwa mushoko raMwari. Zvimwe zvacho unozvishaya mushoko raMwari, kuti pamirayiro yaMwari zvakanyorwa papi, kuti mubhaibheri zvakanyorwa papi. Ukaona zvisina kunyorwa, kureva kuti vatevera tsika dzevakuru, drama, hypocrites and actors. Saka Jesu anobva avaudza pachena kuti varume ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Dei mwoyo yavo yaiva pedo naye, vaitevera zvakanyorwa mushoko raMwari. Mufundisi, paya pamati vakafa, bhaibheri rinoti hapana chavanoziva. Dei vairevesa nemwoyo yavo, vaisati kana munhu afa voimbira kuti famba nehighway, waenda atosvika munotadzisa mweya wake kusvika. Dei vairevesa nemwoyo yavo, vaisatevedzera izvozvo nekuti itsika dzevakuru. Dei vairevesa paKrismasi, vaisaenda kunorova makuva nekuti hazvina kunyorwa mubhaibheri, itsika dzevakuru. Dei vairevesa vana vaMwari, vaisanetsana panhamo kugovewa kwembatya nekuti hazvina kunyorwa mubhaibheri, itsika dzevakuru. Dei vairevesa mushoko raMwari, parufu rwake vaisamubhabhatidza, vaisamudira mweya nekupfungaidza utsi nekuspringira tumvura. Hazvina kunyorwa mushoko raMwari, itsika dzevakuru, tsika dzevakuru. Saka ndosaka vachinzi vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo. Vane vachiti aenda, vane vachiti ngatinamate, vane vachiti ngatinyaradzane, vachitaura panhamo yacho, une uchiti kurevesa, but vachitevedzera tsika dzevakuru. Saka mwaJesu anobva avaudza pachena, zvikanzi vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo,
asi mwoyo yavo iri kure neni. Dei mwoyo iri pedyo. Pane mwoyo mfundise. Kana waisa mwoyo unoita zvinodiwa ipapo. Kana wada musikana, mwoyo wako wese waperera, unoita zvaanoda. Nyangwe akati uya undione wakapfeka kabudura neshangu imwe chete, nekuti mwoyo waenda, unoita sezvaataura. Nekuti ukasadaro anongoti urundinyepera. Hausi kundida iwe. Zvikanzi asi vanondinamata pasina, ndo panondirwadza apa. Zvikanzi zvavari kuita izvi, kakunamata kwavo vanondinamata pasina. Rechirungu robva rabuda robva rati they worship me in vain. Now teerera munhu waMwari, chikonzero vazhinji tichinamata, vavariro neshuviro ndeyekuponeswa nerimwe zuva, vavariro neshuviro ndeyekuzokwira makore nerimwe zuva, vavariro neshuviro ndeyekuzofamba kumazambara nerimwe zuva, vavariro neshuviro ndeyekufamba panzira dzegoridho nerimwe zuva, vavariro ndeyekuva kumusoro kudenga. Ndo mubayiro mukuru wekunamata, ndo profit yekunamata, ndo gain yekunamata, ndo reward yekunamata. But chinzwa zvotaura shoko raMwari, zvikanzi ava vanondinamata pasina, kureva kuti mubayiro hapana, profit hapana, gain hapana. Why? Havasi kutevera shoko raMwari, vari patsika dzevakuru, vari patsika dzevakuru. Saka hapana chinobuda, hapana chinowanikwa, hapana mubayiro uripo, hapana profit inobuda. Kana uchida kuziva kuti zvedi vari patsika dzevakuru, pavanouya kunyangwe mushoko raMwari, vanoritonongora, vorishonyongora, vorivhiringidza kuti rireve zvavanoda, so that they teach for commandments the doctrines of men. Vanodzidzisa zvavanhu pamusoro pekuchengeta, instead of teaching people to follow the word of God. Rega ndingofura nepane 1 yacho. Ukauya pana vaKorose 2 vhesi 16, pane vhesi riripo rinondinakidza. Vazhinji vakaritora vakatanga kudzidzisa pamusoro pemurayiro, vakadzidzisa tsika dzevakuru. Zvikanzi 2 vhesi 16, naizvozvo munhu ngaarege kuvapo nokutongai pazvokudya, kana zvokunwa, kana nokuda kwomusi womutambo, kana pakugara kwomwedzi, kana pasabata. Saka vakabva vandobata pakanzi kana pasabata, ngapashayikwe kana umwe anokutongai. Saka unonzwa pavanenge vachiramba zvakanyorwa mushoko raMwari kuti Jehovha wakazorora nezuva rechinomwe, akarikomborera, akariita dzvene, akazorora musi uyoyo. Levitical 23 verse 3 yobva yaisa pachena kuti izuva reungano. Luka 4:16 yobva yaisa pachena setsika yake. Jesu waipinda musinagoge nesabata. Ivo pavanoritora vhesi iri vobva varishonyongora, vodzidzisa tsika dzevakuru, vobva vati sabata harina basa, sabata rakaroverwa pamuchinjikwa, sabata izuva chero rawada. Ndikada kuti china ndo zuva resabata, ini ndikada kuti isvondo ndo sabata, chero randada inini ndo sabata rangu. Chikuru kuti une rako here. Regai ndikuudzei vana vaMwari, dei zvazvakadaro, dei zvazvirizvo zvinodzidziswa neshoko raMwari, shoko raisazodonongora kuti izuva rechinomwe, asi shoko rakaisa pachena izuva rechinomwe kuti tisasarudza redu ratinoda. Asi vanodzidzisa tsika dzevakuru vachitevedzera. Kukanzi nhasi chisi chamambo, unoona pachisa havaende kundorima. Kukanzi nhasi mwedzi wagara, hakuna anoenda kumunda, hapana anoenda kumunda, vachitevedzera tsika dzevakuru. Asi kana shoko rati sabata izuva rechinomwe, vanokakavara nekuita nharo. Saka chavanoramba ishoko raMwari, chavanobvuma itsika dzevakuru. Jesu obva ati vanyengeri vevanhu vanondinamata nepamuromo chete, mwoyo iri kure neni. Zvikanzi vanondinamata pasina, in vain they worship me. Ngaindikuudzei vana vaMwari, tikabatirira patsika dzevakuru tafanana nevakuru vekare. Israeri yakakuvarira pakuchengeta tsika dzevakuru. Pano Jesu ari kutaura nevarume vabva kuJerusarema, vapwiswa nenyaya yekuchengeta tsika dzevakuru. Amenoti kwenyu tsika dzekwenyu ndedzipi? Imbodzitsvaga dzose, imbotsvaka tsika dzekudzinza kwenyu, imbotsvaga tsika dzinoitwa kumusha kwenyu, umbobvunza kuti zvirimo here mushoko raMwari, zvakanyorwa here mushoko raMwari. Kana zvisimo, ziva kuti vanondinamata pasina, vanondinamata pasina. Tinoda kutenda vaimbi nenziyo, Mwari vakukomborerei. Toda kurangarira zvekare musoro wenyaya unoti tsika dzevakuru. Jesu abva mukutaura nevaFarisi, anotendeuka kuvanhu
otaura mashoko makuru. Ndopamukwidza pasunga musana Jesu ava kupa diagnosis orapa pamusoro petsika dzevakuru kuti munoramba muri offside. Tsika dzevakuru anopa mushonga weronda anoti kudii. Ande pana Matthew chapter 15 verse ndeya 10 na 11. Zvino akadana vanhu vazhinji kwavari akati kwavari, teererai munzwisise. Kune vanhu vanoteerera kwete kunzwisisa. Vanoteerera kuti vazvidefend. Listen to understand, not to reply. Haisi nyaya yegakava. Bvuma kugara pasi vepulpit Jesu ataure. Verse 11, Jesu anoti, izvo zvinopinda mumuromo wemunhu hazvisvibisi munhu, asi zvinobuda mumuromo ndo zvinotaura, ndizvo zvinosvibisa. Zita rekuti kusviba, defile, raishanda musanctuary maMwari. Kana Israeri ingava nezvivi, paive nemukaha pakati peIsraeri naMwari, zvichireva kuti haigoni kusangana naMwari because iri ine chitema, yakasviba, iri polluted, iri contaminated. Saka kusviba chimiro chekuti Mwari havagoni kuita ungano pamusasa waIsraeri. Mwari wayakasimudza vaprofita haachagoni kusangana neIsraeri because of defilement. Zvinosvibisa. Saka Jesu ari kutaura achiti chekudya tsika dzavakuru zvekuti zvinopinda mumuromo zvinosvibisa. Jesu ari kuti aiwa handizvo chinosvibisa. It is the condition of the heart. Saka zvinopinda mumwoyo kana zvapinda zvinoenda mudigestive system zvonanga kuchimbuzi, kuseptic tank. Jesu ari kuti the filthy of the toilet is less than the filthy of the corrupted heart. Zviri muchimbuzi zviri nani than the armory of the corrupted heart. Mune maatomic bombs ari mukati mendangariro. Zvakasviba moyo wemunhu wakaora chose. Ndiani angauziva? Presidents anogara pasi vanoti let's turn guns into plowshares as they are sitting at the corridors of peace. One is manufacturing a time of peace. It's a time for another future war. Moyo wemunhu wakaora chose. Ndiani angauziva? Saka it is the condition of the heart. Jesu ari kuadresa kuti aiwa kusviba kwemoyo zvinobuda mukati mendangaro zvobuda nemumuromo. Out of the abundance of the heart the mouth speaks. Jesu akunopedza ministry anotaura kuvadzidzoti ndaona ndaitwa lift up on the cross. Obati kuna Lucifer, don't dare lift me up on the cross. Ukanisimudza, I will draw all men unto him, unto me. Jesu aitora kudaro bvat, the son of perdition, the fallen cherub, has nothing in me. Mandiri, hamuna chake, hamuna a corrupted heart mandiri. I have done the will of my Father. Hamuna chirimo, look into the wilderness. Jesu anonzi, kana uri mwana komana waMwari, fugama undinamati. Jesus did not obey the voice of an enemy. There was nothing in him. Hakuna chingakweretwa kuna Lucifer chakanga muchiri muna Kristu. Saka the condition ya Kristu seakakurira chitema, he maintained by prayers, by Bible study, to keep kuti moyo ugare wakachena. That's why Peter achinyora tsamba 1 Peter chapter 3 verse ya 3 to 4. Ati kumadzimai zvakanaka kurukwa namaparera nezvose. Asi verse ya 4 chikuru chakanyanya, shongai munhu wemukati, vezai moyo, decorate the inner heart, the seat of mind. Muvesasara kuti kana Abraham ari mumba munopfukama muchiti shewe baba. Submission, it's a sign of a
cultivated heart, moyo wakaitwa heart transplant, moyo wakaitwa fashioned, a pure heart in subordination. It's a sign of an unwashed, defiled heart. Moyo usina kuvezwa, moyo uzere nechitema. That's why saka Paul ari kuti rukwai henyu asi chakatanga kunyanya kudini mungazvipenda kumeso mukanaka kunze muchivenga amwene. Shongai kutangira maitei, shongai mukati, musatevera tsika dzavakuru. Kunyangwa runako rukaitika, runako rwekutanga ngave moyo wakachena. Blessed are the peacemakers, for they shall see God. Saka imwe nguva Jesu anotaura zvekare, ngatidzokei kubindu raGenesis. Panonzi Adam akasikwa ari mutsvene, 100% holy. That's why mukatasa Adam achitumidza mazita anonzi aive nemabinocular eyes. When he speak, aita akatarisa chidembo. His eyes could zoom the digestive system yechidembo. Ona the character oti chichidembo. Aita akaona chimiro cheshumba. Why it is a carnivorous. Opa zvichienderana naizvozvo, but akanga asina chakanga chiri maari chekuputsika. But musi waakateerera voice renyoka. Mai Eva anoona nyoka iri mumuti yoti, Mai Eva, ini nyoka nhasi ndagona kutaura. Iwe une mufananidzo waMwari. Kokuzoti ukadya muti uyu unosvika papi? Saka vanotora muti vodya. Saka naAdhamu anoteverera izwi renyoka. Saka Adhamu pakusikwa akanga aine pure heart, but musi wakatadza akateerera voice remuvengi, muhwezva wechitema wakapinda mukati mendangariro. There was nothing in him pakusikwa, but pakuteerera voice renyoka, he had a corrupted heart. That's why David achiti ndakaberekwa mbereko yechitema. Mbereko yechitema ndeyeiko? Tinozvarwa tine mind iri defiled, moyo wakaora chose, moyo wakasviba une mukaha naMwari. Saka Jesu aiadresa chakasviba, it is zvinobuda in the seat of the mind. Nhasi vanhu vanoita tsika dzavakuru, zvakafanana nemba iri kuzara netepi yemvura. Vanoramba vachikorobha mumba, but tepi vasina kuvhara. Zvamunoita izvi hamupedzi dambudziko, munoramba muchikorobha musina kubata tepi yemvura. Mumwe muimba anoti cherekedza chaita kuti musoro uteme. Check the root cause. Musaramba makabatirira patsika dzavakuru. Saka Jesu apedza, zvinonzi vadzidzisi vanotendoka kwaari voti, aiwa nai rabhi, munoziva kuti zvamataura zvagumbura vaFarisi navaSadhusi. Vemazuva ano vanobva vati mavadhaka, vadhiniwa neshoko renjesu. Anobva atendoka obva ati, vhesi ndeya 13, akapindura akati kwavari, muti mumwe nomumwe usina kusimwa nababa vangu vari kudenga uchadzurwa. Zita iri ukarikwereta kwarakabva, rekuti muti rinoreva kashirabu, ruva. Saka ruva iri rakapinda mumwoyo wevanhu, risina kusimwa nababa Mwari. Mwari vari kutipa ina assurance, vanoridzura, vanogona kuita a heart transplant. That's why David aputsika pana Bathsheba anoti, sikaiwo moyo mutsva mukati mangu, vezaiwo moyo mutsva, rukaiwo dzimwe ndangariro dzakachena. Saka musi wakadonha Adamu naEve makamera ruva mukati mendangariro. Ruva rei? Ruva rechitema. Saka apa Jesu ari kuti ruva rejealous, ruva rekuzvikudza imi vaFarisi, ruva rekusagamuchira, ruva reustubborn, ruva rehypocrisy, zvese izvi is the root cause of a corrupted heart. But Jesu ari kuti ruva iri rinogona kudzurwa kana tikazvisa maoko aMwari. There is hope. Jesu aitaura dimikira kuvaFarisi, mune hope. Mweya mutsvene anogona kuita munana akadzura zvirimo. Nhasi unovenga mumwe asina chaakutadzira. Ruva iri Kristu unogona kuridzura. Kana ukaramba ichava hunde, ikaramba iri mukati mendangariro dzako. Kana yava hunde yemiti, nyaya iyi inotidzidzisa kuti kana Jesu uya, every plant isina kusimwa nababa,
every plant of character isina kusimwa naKristu kana uya nemakore, he shall uproot every plant. Achiti wayuku enda yuku, mbudzi enda yuku, mashawi enda yuku, zviyo enda yuku. Every plant God will uproot. Harisi mzano rako na mwana wa Mwari to uproot. Ibasa raKristu. Sei nhasi tiri mudzimba dzedu, vana vedu nhasi vanochengetwa neTV, baba namai muripo. Ruva riri kukura munoriziva here mukati mevana. Ruva riri kukura muri kuriona. Who is the parent? The TV or mubereki. Chenjerera ruva riri kukura. Ndokusaka Mwari achiti pakatakarara varanda vaMwari pavakarara. Muvengi akauya usiku akamwa imwe mbeu ikatadzisa zviyo kukura. Mwari atibetsere. Tarirai pana Uza akabata areka yaMwari, vahwina hondo paJebhusi, but havana kusvika pagoma vachinopembera. Why? Uza touched the ark with unwashed hearts. Kune vanobata basa raMwari mukati metemberi with unwashed hearts, moyo isina kunatswa, ndangariro dzisina kugezwa. That's why Jesu akurosa, Jesu achitungamirira areka, vonanga Jordan, votsemura Jordan, vonanga Jericho. Anoti, you that be the vessels of the ark, you should first, your hands should be clean. Chaita what the hands is, the physical is a correlation with the mental. Pfungwa dzinofana kuramba dzakachena. Saka tichienderera pamberi, Jesu anotaura paverse 14, anoti varegei mapofu, anotungamirira mapofu. We have a challenge navaFarisi, vaive maleaders, but zvavaita they were hypocrites. Saka Jesu pane imwe nguva anoti an open enemy is less dangerous than a half-hearted being within the movement. Munhu ari muvengi pachena ana mhaka, but uyo ari mukati mamakwai riri bere is a dangerous to the movement. Minzwa neutumba mbeva mukati meIsraeri. Saka Mwari atibetsere tisava mapere, tine the outward skin semakwai. Asi simba iri Mwari unogona kutibetsera tikaramba nekusema tsika dzevakuru. Ndakaita mukana wekuchemawo nehama, ndokuenda kunochengeta mufi. Varume uku kwaisa vakurasa kwaiva kuchengeta. Pane kumwe kwaunoenda kwokuti unonyatsokuzviona kuti apa tauya kuzorasa, asi ikoko takaenda kunochengeta. Takati tichipinda pamagedhe enzvimbo iyoyo, ndo padakaona kuti zviri kudzimba nekumakuva zvirikowo. Vanhu vakaklasifaya nekuisa mastrata kuti idzi dzimba ndedzekumadheudheu idzi, uku kugeto, ari makuva. Ukasvika ikoko ndo paunozoona kuti nyange kumakuva zvirikowo. Tataenda kunonzi kumadheudheu kwemakuva. Waiti ukatarisa guva waifunga kuti munhu arimo achabuda woti maswera sei. Nekunaka kwenzvimbo, vamwe vakaita kutenga kari kamunda kekuti munopinda makuva akati wande. Wobvunza woti ko umu vari kuzvifambisa sei? Zvikanzi vakatotenga kuitira vazhinji vachafa kumashure kwavo. Paunenge uchifamba pakati pakapegwa, unenge uchitsika matiles sekunge uri mumba. Ndakaona rimwe, ndaritarisa ndikati ko iro, zvikanzi iro mavigiro avanoita. Vanoisa atanga kufa pasi, atevera vanomuisa pamusoro. Gomba nderimwe chete asi mitumbi miviri. Ndakati ndakatarisa, ndikafunga ndikati nhai Mwari, zviri mukati umo zvipenyu here kana kuti zvakaora? Ndo pandakafunga ndikati ayewa, kunaka hako panze, asi mukati muzere zvakaora nezvinonhuhwa. Ndo upenyu hwemaKristu zuva ranhasi. Vanozora havo nekudhonza nzwara sedzemhuka, asi mukati vakaora.
vanogadzira zvavo, vopfeka zvakanaka masuti namabhachi akakwira ndege, asi unhu hwavo hwakaora. Nhamo yaJesu navafarisi pachapta iyi, kuti vafarisi munonyanya kugadzira kunze kudarika mukati. Munozvinyanya. Pane simba ramataura rinogona kushandura munhu. The outside power of Christ rinogona kushandura munhu kuti moyo wake uchene. But God can only do it if the person cooperates. Kana munhu asingadi Mwari hana zvaanoita. Saka kana munhu asingashandisi nguva yake wokunamata, God cannot help it. Kana munhu asingashandisi nguva yake wokuverenga, God cannot help it. Mubvunzo wangu mai ndewekuti munotora nguva refu muri musaluni, muchirukwa anonzi ma1-1, mabraids, munogara pachituro na9, munosumukapo na5 rovira, muchiti diviri rikarwadza munoshanduka, diviri rikarwadza moshanduka, muchirukwa ma1-1. You can afford to persevere kuti kunze kuite zvakanaka. Asi ndobvunza, makamboita were 1 hour muri pamunamato? God cannot only help you if you cooperate. Magezera anoitwa mota, vanotora nguva yavo vachikwesha mumakona memasiti kuti muchene, asi mumakona memweya wako muzere upombwe nekuba. Wakambokweshawo here? Hazvinetsi kuona kuti uyu mufarisiwe anogedzera kunze asi mukati makaora. Saka Jesu akachema pana Mateo chapter 23 akati, varume mune nhamo imi vafarisi, muri vanyengeri, munochenesa kunze kwomudziyo asi mukati muzere tsvina. Tangai kusuka mukati. Kana masuka mukati, kunze kuchachena. PachiKristu it's supposed to be inside out. If you clean the inside, the outside will automatically be clean. Jesu anochema oenda pamberi oti, vafarisi imi makafanana nemakuva akazorwa akapendwa akachena, asi mukati muzere mapfupa nezvakaora. Ndo upenyu hwamakristu zuva ranhasi. Asi Mwari unotidaidza kuupenyu hwakachena. Saka ukaverenga chapter 15 verse ya 19 inoti, nokuti mumwoyo munobuda mifungo yakaipa, evil thoughts. Zvimwe zvacho mukazozviverenga mukaenda futi pana Mark chapter 7, Jesu ari kungolista zvinhu zviri pamutemo ine 10. Here and there, in bits and pieces, Jesus would remind people about the 10 commandments. Enda pana Luke chapter 18, here and there, in bits and pieces, Jesus would reassure people kuti mutemo yaMwari haina kuputsika. Saka Jesu anotaura pamusoro pemifungo yakaipa. Ukakwereta kubva kwakabva mavara, anongoreva kuti the heart can speak to itself. Moyo unotaurirana. Kuti mudzimai ndinaye kumba, ndikuzviziva ringi nditori nayo, but uyu akanaka kauyu. Moyo woti, but auoni here kuti wasiya mudzimai. Moyo woti, aiwa, but unogona kukiya zvikasazikanwa. Manje rega ndikuudze, uchabatwa segonzo. Unobatwa zvakapusa, zvekuti iwo paunobatwa unoshamisika kuti ndabatwa. Gonzo rikamhanya mumba, tikariona tikati hero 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 hero, rinonohwanda seri kwesaga. Isu tinozviziva kuti ndokwaraenda. Patinongosimudza saga unongoona gonzo radai rabatwa. Unobatwa zvakapusa, batwa zvakapusa. Saka shoko raMwari riri kutitaurira kuti mumwoyo unotaurirana. So kuti ndimai vemurume ndizvo zveshuwa, but ndoda kumbogadzira masofa, but mai vemurume havana bhutsu, but onai masofa angu achaiti, but mai vemurume havana bhutsu, but masofa ochena kudarika vamwene. Moyo ukadzidziswa kutaurirana, Mwari achiupindura, moyo wachena, moyo wasukwa. Saka ukaitarisa nyaya yacho, ukadzokera pana verse 15, Peter anoti kuna Jesu, tidudzireiwo mufananidzo uyu. Interpret this parable. Ndobvunza kuti parable iri papi apa? Chii chakavanzika ipapapa? Nai Peter, unotadza kungonzwa kuti chinhu chapinda chiri chikafu chinobuda. Chii chaurotadza kunzwisa ipapa? Kuti mufungo ndo unobuditsa zvakaipa. Pane chirahwe chipi apa? Ukaivhendenyura nyaya yacho,
woiduhumura zvakanaka, uchaona kuti Peter was so attached to the traditions of the elders. Peter anga akabatwa patsika dzavakuru, chaimuomera apa kurumuka. Peter akaremerwa nekurumuka. Saka akafunga akati, vakomana, torega kugeza. Tinozonzi chine vataimbogeza navo. Vakomana, tinozodiko kana vakuru votibvunza, tinopindura kuti kudii, tofuratira sei tsika dzavakuru. Peter haana kuziva kuti kune mukuru akakura kudarika vakuru vavo. Come on. Daniel akati achitaura, akati ndakaona chigaro chakagadzwa, ngirozi dzakakomberedza chigaro cheakanga akakwegura pamazuva ake. Mutana wamazera ndiye mukuru kudarika vakuru vekumba kwenyu. Tsika dzake utevere idzodzo. Ndiye mukuru kudarika vekumaraini kwenyu. Ndiye mukuru kudarika sabhuku vanotema chisi. Ndiye mukuru kudarika bishop vanotema sabata. Ndiye mukuru kudarika mukuru uya anokudza kamunamatiro kasimo mushoko raMwari. Tsvaga tsika dzemukuru, mutana wamazera. Saka ukadzidza uchaona kuti dziripo tsika dzatiri kutevera dzisimo mukati meshoko raMwari. Dzimwe dzacho dzapfekedzwa bhachi rekunamata, dzoita senge tsika dzakanaka. Iyo iye sabata yamaa muchataura, iye mukuru watakutaura nezvake. Patsika yake Luka 4:16, wakapinda musinagogu nezuva resabata sezvahaisiita. Yake tsika yairi yekunamata nesabata. Yauri kutevera ndeani? Waremerwa kane kurumuka patsika dzavakuru, nekuti ndo kunoenda mai, nekuti ndo kwakafira murume, nekuti sekuru vasekuru vakakuchengeta ndo kwavanga vari, ende pavakafa vakakusunga mhiko vakati ukarumuka apa unofa. Vamwe takachengeta zvinhu zvinofema mukati medzimba, parufu rwenyu zvichatadza kugoveka, hapana nda kutora saga rinofema. Asi ndo tsika dzavakuru, makanzi mombe dzenyu dzinochengetwa nezvinofema zvisina mazita zvisingazikanwi. Rumuka patsika dzavakuru. Rumuka patsika dzavakuru. Vamwe makaudzwa kuti kana monamata, munonamata munamato muchiisa mubhotoro, munotora mvura muchisasa pamunogeza. Kana matogeza hamupukuti tauro $1 for 2, mari munayo but hamutengi, nekuti mukuru kwenyu kwamunonamata akati ukapukuta mvura yemuteura haichashandi. Zvakanyorwa papi mushoko raMwari? Akubvunza kana monamata munoda kurevererwa nemunhu akafa. And yet Bible rinotaura kuti waga anogona kukumiririra munhu akakuvhinzira ropa paKalvari. Tsika dzenyu dzekuda kurevererwa namai vaJesu vaitodawo kuponeswa, makadziwanepi? Itsika dzavakuru. Tsika dzavakuru. Vanhu vanoisa simba mumatombo, ndiwo vanofunga kuti ndo kuchabva vana, ndoko vanofunga kuti kuchabva mabasa. Asi Mwari ari kuti rumukai patsika dzavakuru. Musavasa Peter anoramba akanamira patsika dzavakuru, nekuti vakuru pavachaurayirwa tsika dzavo, nemi manamira patsika dzavakuru muchaparara pamwe. Usafa senhata. Rufu rwenhata runorwadza. Muenza akasvika pamba, huku inotoona kuti paipa, mwana anonzisa mvura pachoto, nhata iri kunakirwa neropa. Mwana onzi yapisa here, nhata iri kunakirwa neropa. Mwana onzi chidira mvura mudhishi, nhata iri kunakirwa neropa. Mwana onzi enda kuchirugwi, bata iyo hombe iyo, nhata inoti hombe ndio ine ropa rakati wande, ndandibvi pano. Huku inotsikwa mapapiro namakumbo, musoro unobatwa, banga rinoparadzanisa musoro nemutumbi. Nhata haisuduruki, nyangwe yakunzwa kuti kabudiro kari kuita ropa mumuviri uyu hakana kumira mushe. Panozofira nhata ndepekuti huku yakuiswa mumvura inopisa,
Rufu nderwehuku, haruzi rwenhata. Dai nhata yatama, nhata yairarama, huku ikafa yega. Uchafira patsika dzavakuru, ukafa rufu rwenhata. Unofira iko, mwana waMwari. Uya ukumbire moyo mutsva. Bvunza Dhavhidhi, akati ari munhu aisasiya sketi ichipfuura, akati sikaiwa moyo mutsva Mwari. Ndobva apiwa Abhishagi muShunemi, mhandara yanga yakanaka, haana kuiziva, anga ashanduka, munhu mutsva. He had been given a new heart. Bvunza Pauro, aiuraya maKristu, akapenyerwa kamwe kamwe naJesu ari kudenga, and he became a changed man. Ndiye akafira vhangeri, akadamburwa nanero, musoro uko muviri uko, agara patsika dzemukuru mutana wamazara. Nofira rufu rwenhata. Ndowandoda kunamata newe nhasi. Ufira isiri yako. Rufu negehena zvakaitirwa Satani nengirozi dzake. Kwete iwewe. Toda kunamata. Panguva inoyi unoti Mwari, ndakanamira patsika dzavakuru, asi ndazozvinzwa kune mukuru kudarika vakuru vandoziva. Iye makore ake haaverengeki. Aivapo kuvapo kusati kwavapo. Ndoda kutsvaga tsika dzake ndidzitevere. Kana uripo unogona kutobhabhatidzwa. Kana uripo pane nhamba dzinofamba pasi apa. Tsvaga nhamba idzodzo, fona, taura nevanhu ivavo, vachakuudza zvekuita kuti ugone kutanga kuteedzera tsika dzemukuru anodarika vakuru vekumaraini kwenyu. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai muzuva ranhasi nekuti ndimi mataura nesu momene. Tinzwireiwo ngoni taatakabatwa mutsika dzevakuru. Tinzwireiwo ngoni taatakarasha shoko renyu tichitevera zvakataurwa nana sekuru nana tete vekumadzinza kwedu. Asi tinodzoka kwamuri muzuva ranhasi Mwari, tichitsvaga nekubvunza zvinorayira shoko renyu. Ndizvo bedzi zvataakuda kutevera kubva muzuva ranhasi. Mukuru umwe chete watoda kutevera ndiye Jesu, musiki wedenga nenyika. Iye waivapo kuvapo kusati kwavapo. Ndiye oga wataakutsvaga kutevera muzuva ranhasi. Tiregererei Mwari pamazuva ekusaziva kwedu. Tiregerereiwo Mwari patakateverana nezvakataurwa mutsika dzedu dzechivanhu, mutsika dzechinyakare, zvakadzidziswa nevanhu, teaching for doctrine, the commandments of men. Nhasi totsvaga zvakataurwa mushoko renyu. Tibatsirei Mwari kurarama sevanhu vanoziva zvinoreva shoko renyu. Patakaputsika tidzorei munzira dzenyu. Maita henyu Mwari, zvose zvaitwa zvapera. Kana zvichireva kubhabhatidzwa kwedu, tonamatira zuva rekubhabhatidzwa kwedu. Kana zvichireva kuzorora, ngatizororei takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Kana tingararama kusvikira musi wamuchauya, deno tinganzwa masitedi achideedzwa, tsuri ichirira. Uku ndokunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Rukariro ulo rwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunhu asimuzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri
ndichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ini ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura